Vatora phone yangu. They didn't know my other phone was on. Dyonne and MaCIO panapa. That's what my videos. Desmond, come back. Daisy, come back. Vakakwaza mwana varova nanti vanhu. Daisy, it was on Facebook Live. They took my other phone, but phone yangu imwacho was on. Ndocharatadza kuziva. I put my phone on. Nanti, come back in the house. Daisy, don't worry about people recording. It was on live. It was on live. Don't worry. We are. Nanti, pinda mumba. Chavanda kukuraira chi wewe. Said man, only jairira sterek. Only jairira. Guys. Nai. MaCIO kupinda mba mnomu. Vakotanga kurova na Desmond. Kutanga kurova nanti vakatora owami vakaita sei. Dyonne akapaka panza apa. I've got nemningina wake. Mningina wake ndiyakarorwa na Collins. Vanofunga vanotonga nyika yeZimbabwe vavava. Vanofunga vanotonga nyika yeZimbabwe. I don't give a shit who those niggas are. But nasi basa riri kupera. Kana nyika ine isina corruption. Kana nyika ine yeZimbabwe isina corruption. Ngatipedzerane. Today, mwana, Daisy. My Facebook, my other phone was on Facebook Live. It's okay. It's okay, Tafadzwa. It's okay. Today, mwana, it went on Ningrini. Pakwira upstairs. Vachi donza Daisy. Pawatora phone yangu yenginya orange. Ndavandatora my other Ningrini nonzi my other phone. Ndavandesa paseripe ma cup up. Yengachi record everybody saw. Staff yangu amuna kurowe mimi. Mukatorerwa mafoni. Vakatora mafoni. Nanzi, what did that man do to you? Didn't that man hurt you? Didn't that man hurt you? And what did they do? They took your sister, didn't they? It's okay, baby. It's okay. My sister. It's okay. Des vamashida kumuuraire. And it's not over. Let it be over now. Ndakushenda ku British Embassy physically. Ndamuudza, I identified myself as a foreign national. I am protected in Nini. And Owame kublita. Mahurayo. And they record everything they did. Dyonne. There's CCTV outside. Tukupedzerana nasi. I don't quit the BP yangu nini. Your sister is gone. No, don't worry, Nanti. Ush. Dyonne, ush. Uy. Dyonne, ush. Uy. Dyonne and sister yake ush. They're now acting as thugs. Ndavarekoda ndavarekoda. Uyo Dyonne nemningina wake kusvika pauye. Nanti torai mwana. Ush. Varuti hazvisati zvapera ngazvichipera tichione. Ndati ngazvichipera. I recorded. I've got everything. I have everything. Naye kuda kumuuraya Desmond kuti aite mamuva one life yenyu munoda kutambudzika nekuti aneni. Vanoda kurwadziwa. Waitora muri kwemunhu 10 years ago waifunga kuti kwangwara sereki wewe. Ezvinezvi mashuga daddy nanamunzwa kuti mukunza MaCIO kuti muyozorova munhu because ane mukadzi wake. Fuck off man. Nyika ino inotongwa na President Emerson Mnangagwa na Mai Auxilia Mnangagwa. Na Mr. and Mrs. Chiwengwa kwete na Dyonne na Nigrina na Kakelsi Kaikaya. Collins, if you hear this wherever you are, ndikuziva kuzviziva, bata kamunukako. Inini, I'm not a Nigrina, I'm not a Zimbabwean citizen inini, right? I'm a British citizen, I'm protected. And the foreign affairs already know. And all of this has been recorded. What's your thugs? The thugs come here to disturb our peace. We're here as a family, doing our own things. We're not even politically affiliated to anyone. We're
threat to anyone. But mahure emuzano PF akufunga vanotonga nyika ivo. Varidzi venyika vakarwa hondo variko kunzoko. Fuck off, man. Ush. I have it. Ish. Nyatsaibatha him, nyatsaiona. Ish. Let's continue. I've called the British embassy. Vachiita zvavanenge vachiita. Muri kumuona uyu Dyonne munin'ina wake uyu. Yangu muchaita yekuheka. Yangu ndati muchaita yekuheka. Yekuheka. Munoita kurova mwana owamabuda muno machibleeda. Owamabuda achibleeda pamba panapa. Owamabuda panapa achibleeda kubleeda mwana. Marovesa mwana imimi nemasiteni. Mukarova Nanti. Mukada kuuraya Desmond. For what? Ina mdibate. You never put your hand on me. Mukarova staff yangu. Inini mandichikirei. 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 Stupid zevan. Tarekoda mese takurekoda. It's all on there. People need to stop calling me. That it's all there. It's all there. Jese. Number plate yemota jese. It is very much going to be on. Ndati Zimbabwe aitongwe nemahure. Zimbabwe aitongwe nemaside chick. Vision 2030 yenyu iri kuuraiwa nemahure. Vision 2030 yenyu iri kuuraiwa nemaside chick. Vision 2030 yenyu iri ku ivo mota dzamunenge muchivatengera idzo. Mari dzamunenge muchivapa ma80,000 ma100,000 anenge akatakura masuitcase. Ndo avari kushandisa kubhadhara vanhu to come and terrorize us in our own home where we are supposed to feel safe. Fuck off, man. Do you know what he did? He grabbed my phone off me. Phone yangu manje automatic lock atadza kuipinda kuti abvise zvanga zviri mufoni mangu. Adaro, he didn't realize kuti ndabva ndatora my other phone paakwira upstairs achirwisana newe. Ndabva ndaisa phone yangu pamusoro pe-kitchen counter. And I put it on live. Because ndoziva kuti somewhere somehow pane vatotora vari kurekodha. All of this, even vakada kuheka Facebook yangu. Even vakada kuita say. And now I am sending this to the British embassy. Irikupi my phone yangu. It's my phone. Autumbira vanhu kuPretoria. I'm sending it. Because I'm being politically threatened in this country. Where's their WhatsApp number? High Commission of Pretoria. MaCIO ndokufondera back ndambotaura nane kungini veku embassy. We are being terrorized. We are being nandi arowa akwadzwa nemasiteni owamabuda achibuda ropa munomu. Garai mafoni and I want you to call kwamuri kokofondera British embassy ka muvaudze ndiri kutumira passport yangu nepassport yaNandi. Muvaudze that my sister is in danger. I'm sending everything to your WhatsApp right now. Vada kuuraya Desmond based on what? On what? Ndukutumira zvese mwana ari safe she's okay in vatadza kundibata vatya kundibata saka I'm sending everything to you now. Muudze embassy yako wafondera mapurisa inonzi chi Thames Valley Police motoodza kuti tori terrorism act against the British national on international soil. Muudze izvozvo tichatangira ipapo.